Right, yeah. Panapa murume wandakamira naye muchitongoona makutongoziva kuti ndibaba. Ndibaba. Eh, vanonzi madzibaba anorest. Dhuma dhuma nawo ndiri munzira ndichizvambira ndega kuenda kwaRusape. Ndikati baba mirai tiite hurukuro. Tine nhau yatoda kuti titaure nawo yakatenderera eh, paNational FM ichitaurwa taurwa so. Eh, nana Shugeta ndizvo handiti? Eh, saka tati mirai tinyatsonzwa zvizere nekuti vazhinji vaibvunza ndaifollow wangu comment section ndichinzwa vazhinji vachibvunza bvunza so saka nhasi ati regai vataure vega tinzwe kuti zvakafamba sei e, nyaya yemuzukuru ainzi anga akuchachura gogo akuchachura mbuya vaya abva azobabatwa chichi madzibaba munofara here nyaya yakafamba sei mazi tinyatsopinda munyaya yedu zere tingoti bababababa Zvakaitika ndezvekuti sekuru vakauya vachiuya vachifambira nyaya yekuti mudzimai wavo ari kubuda panze vachienda kubasa, ndonyaya yakafamba paraini pavaita sei pavaigara. Saka paraini pavaigara apa zvakaita ndezvekuti kuuya kwavakaita vana kunge vaziva kuti mune muzukuru wavo ari kupinda pana mbuya wani pane mudzimai wavo. Saka musungo watakavapa vachishandisa ivo, kushandisa kwavakaita musungo wakanobata muzukuru wavari kugara naye pamba, wavakatobvisa kumusha mwananzadzi yavo kuti auye atsvage basa. Handiri maona auye atsvaga basa vavamba vatakagurana nambuya zvakaita sei zvakaitika. Saka musungo wakabata nhengo yake yakadzokera mukati kuti akadiki diki vaichoita weti kutochema murume mukuru. Saka nyaya yose takakuya kwavakaita chida kuti tiedze kutaura nasekuru kuti chirosunungure muzukuru parukauro ratikaita sei ratakagadzira. Vakutaura kuti handisi kukwanisa ndaita sei ndatanga. Saka muzukuru ndambomudzorera kumusha ndozondika. Saka takambogadzira gadzira navo pagara navo pasi, asi pavakazodzoka mhuri yose nehanzvadzi yavo nemumusha mavo nana baba vavo vakauya. Saka vauya pasejari penyu imimi, chinhu chaitoonekwa here pasina kuti hapana chinhu chakachionekwa? Vese vachizviziva kuti kanenge kari kadiki diki kakadzoka kuti kadiki diki kemwana mudiki kuti weti anenge achiita zvekuti anotozviitira bhurugwa. Akomanaka ha, munyika muno mune zvakaoma, munyika muno mune zvakaoma. Zviri kunzi muzukuru anga akuchachura mbuya, mushure mekuchachura sekuru nekusazivawo vaingoziva mbuya vachimbomhanya mhanya vakati arege ndingonoisa chi loko, vasingazivi kuti muzukuru wavakatounzawo kuno kuti ararame zvakanaka ndiye ari kutoridzawo futi ipapo. Ndizvozvo. Zvakaoma. Madzibaba, musati maenda, tine nhau mubvunzo uyu handigone kuenda ndisina kubvunza nekuti vazhinji havasati vanzwisisa kuti zvinofambiswa sei. Minduro dzandanzwa zvaizvezvi vese vandabvunza, vangava zviremba namadzibaba maprofeti, havana kunyatsondipindura zvakanaka. Ndofunga kuti pano ndopandichanzwawo minduro inozadza shungu dzangu. Ini ndoda kuziva kuti regai nditangire kumashure. Tine vasikana vatinoona vanozora mafuta ekutsvukisa vaive vatsvuka tsvuka, tinozoona vakuenda kumvura kwavanoti kumanjuzu. Vaenda kumanjuzu votanga kufemba bute kuita seraisi, kuita kunge vari kudya bute rajairika. Vapedza kudaro tinoona apedzi mwedzi miiri mitatu atovhura dare akutorwa matare. Toda kuti mutiudze madzibaba kuti zvinofambiswa sei kubva kumanjuzu. Chii chinonzi njuzu? Chii mudzimu here unozosvika akurwa matare? Waiziti munhu iye unozomuona futi apa tachilaini akurwa futi chihure. Chii chinofambiswa pai, madzibaba? Right, ipapo apo ndinongoba titaure mbichana muchidimbu, handikwanisi kuzvitaura sereke sereke. Oyo. Zvinoita ndezvekuti dambudziko ripo nderekuti vanhu kumanyanya dzemanjuzu, munhu akazora zora mafuta ake so akatsvuka tsvuka tsvuka tsvuka, kana kuti ganda rake rangonzi vanhu yese yellow bone, yellow bone, aungo ndaumba zvinda nenjuzu acho nenhekwe, autenga uchobhema bute kunge shebheti kuti padiki padiki iri kuita sei iri kuwirwa, asi hazvisiri izvo. Chinonzi manjuzu pane nzira dzakasiyana siyana. Saka vanhu havasi kunzwisisa kuti manjuzu, munhu akaita manjuzu mungambati anhu chagara mumba, mumwe akaita manjuzu anzi akuti achifambi. Kwete, vanhu ndavasiye unhu iwopi iwowo kuti hanzi juzu hanzi yeti manjuzu atigara mumba ati ndavasiye unhu iwowo hanzi nekuti ndodari manjuzu sakuti achihuri takuti achifambi. Aiwa, aa aa, ipapo ndambomira ipapo, handisida kutaura zvakawanda. Mapedza madzibaba, ndichauya kusejari ndonyatsotaura nemi zvakanaka. Nyaya iyo manyatsoitseketudza nekuti amaiba maitsenga tsenga, so yaa bhonasi yanguwo. Ndeapi mashoko amungada kusiyira kuna vari kuonawo chivhitivhiti maererano nebasa ramunobata? Right, zvandotaura kumhuri yeZimbabwe, ndotaura kuti inini samadzibaba ndakazvimirira. Ndine zvimwe zvandanditaure munhu yeZimbabwe zvasingazive. Ndine rukawo. Rukawo rwandinaro, vakadzi kudhara vaiziva kuti banga raiswa mambhedha, hanzi baba vakati ndakanganwa banga rivhare, kana ndikaisa mutori kana muchitrauzi, nzi baba ndakanganwa banga rivhare, rinochika vana vakuziziva. Ndane rukawo rekuti mudzimai wako haana munhu anatorara naye, choshaikwa kushaikwa, handika? Zvinotanga ndati kana achinge asangana nemurume, yombe yalokerwa ipapo, zvombva zvoita lock. Aa, yekuti anotoshaya haachoite zvaada kuita nemudzimai wani wako, andowanzisa. Chechi2, yekuti mbavha, nzi mbavha yaba, ndazorikavha mbavha yaba, ndio ndatanga ndabirwa, ndabirwa, ndozinotsvaga n'anga kana nditsvaga madzibaba, ndoti ndirikavhe zvinhu zvangu. Aa, izvozvozvo vanhu timbomirai, ndine mushonga wekuti haachopinde pamba pacho, haachobe, haachobe, anobire kuchingopaona so uchingoti anosiye zvinhu zviri hapachobiwe, wachisiya dhoro kashamba pangu, ini handikiye, ndochisiya ndichobuda inyeri pamwe gedhi rekupanze kuti niwe pamwewo zvanindi nazvo zvinozogona zvobuda panze, huku nechii zvimwewo chete, asi madhoo epamba ndikiye, ada kupinda, ada kuti vanhu anopinda atore. Saka izvozvozvo ndo zvinhu zvandiudza kumhuri yeZimbabwe kuti amhuri yeZimbabwe musazosiya matambudziko akasiyana siyana achikwirirai. Lock ndinaro, lock, lock uku mudzimai uku chipfambi tirambori chipfambi chimbopera, nekuti varume vari kuchema, vakadzi futi vari kuchema kuti ana baba vanyanya, vakadzi vari kuti ana baba, ana baba kuti vakadzi vanyanya, vari kungosangana sangana. Saka ndine zvekuti hazvichoitwe, hazvichoshande zvachose kusvika iwe watoti ano mukuru takuda kuti zvichidai, handimanzwiza? Yes, mavanzwa vachitaura vega. Vakati ndine basa randinobata kusanganisira rekuvhara, gatiti mwena muchishona chakadzikama, rekuvhara mwena kune vaya varume vanoda kuchachora chachora madzimai evanhu. But hapachaoneki. Ha, madzibaba maita basa. Vanga vari mufaro wangu kuva nemi. Gatiti pano paChibanda Media, vazhinji vari kutokuonai. Zvatichaita, zvimwe ungada kutsvagawo madzibaba nerweseri tisisipo isusu, pamwe kuvabvunza panyaya tambobata iyaiya, wabvunze vega, kwangoda kuvabvunza panyaya yavapedzera kutaura hehe zvavanobatsira. Namba dzavo tichanyora pazasi. Anokuonekai nemufaro pano paChibanda Media, mukomana anonzi Director Taps.